Tiri pamakodzi edu patiri panapa tinogona kuita chidavado chekuti patinoaridza makodzi edu tinogona kuatsveyamisa zvishoma shoma. Regai nditi ati kwati nechidimbu che32 handiti ndokakata noti repamusoro iro kuti riti budei riti nzvengei parinotanga. Rechipiri ndodaro futi regai tinzwe kuti rinorira sei. Regai ndiwedzere futi kutsveyama kwachona. Regai ndiwe nepanapazve ndiite sezvandaita izvi nditsveyamise manotsa acho tinzwe kuti anorira sei. Zvakuti tapirirei handiti. Saka mukaongorora patagadzira mumanzi wedu kubva kwekutanga kungoma nehosho tazoramba takatsikirirana nekuumba zvimwe zviridzwa zvedu, ingave pembe kana chinoperekedza makodzi. Taramba takatsikana mafambiro anga achita makodzi edu. Ndokukosha kwemakodzi ikoko mukugadzira mumanzi. Ndazoti wedzerei zvangu zvishoma nini ende ndiri kunzwa paine noti iro rati nzvengei riri kunza kadiscord pamunonzwa mumanzi wedu uchirira pekutanga pachikamu chekutanga apo. Asi zvisinei kune makosi ari pawebsite pedu pafundai.co.za ari kuitwa nenyanzvi dzinogadzira mhando yemumanzi yakasiyana siyana. Ndo vachazokwanisa kuti vataure nemi zvakati panyaya yekugadzira mhando dzemumanzi yakasiyana siyana. Iyi ndo yatingatiyo sarungano kana kuti ngano dzekuti vanhu vakwanise kuziva kuti mumanzi unofamba sei kana uchigadzirwa neforoma yereason intro handiti. Ngatisangane muzvikamu zvinotevera tirambe tichikuratidzai kuti foroma iyi inoshanda sei kana makuzogadzira mumanzi wamunoda maita basa. Ngatisangane muzvikamu zvinotevera. Tatenda.